5 gas tank 48 kg. Saka ndova ndasvika pano zvana sekuru muzukuru chienda munhu wako uchamunomwana. Saka ndinambofunga kuti zvingaitika zvasvika asi zvaane mwedzi zvaitika. Saka svondo rapera 5 mwedzi zvakwana nasidzi ndakaona vanhu vachiuya kumusha kwangu kumba kwangu Greenville 7 zvikazonzi tisu tine hama yakubirai. Saka hama yedu iri kutsva, ikuti ndiri kutsva. Ndobva ndaramba ndikati inini hapana chandoziva. Ndobva vadzoka futi ndobva ndaramba. Ndobva vadzoka manheru zvikanzi hatichabva mumba penyu. Ndikaona kutoti vanhu vangafike pana pane zvaanga achiita murumoyo mene zvaanenge achiita. Ndazonzwa tsitsi yekubereko ndakaberekawo. Ndikati zvakanaka ngatichiendei kwandakagadzikwa, kwandakaifamba ndikanogadzikwa. Nekuti magasi aya ndakatengerwa nemwana wangu ari kuUK. Zvichinzi baba toda kuti mungopota muchibatsirikana muri kuZimbabwe kune nzara. Saka mutopai mukomana pota achifurisa muchiwana tumari nenyu muripamba. Saka ndio zvandauya nazvo panapa kuti mbavha iya yakandibira magasi angu mugaraji ndiye uyu. Zvino muzukuru zvawauya nenhau yako kuisa zvisikwandirika. Handiyo wakauya uchiti sekuru toda kuziva kuti munhu andibira ndiani. Ndakati aiwa muzukuru chibvisa musodzi pamatama ndiite kuti uyu akatora chinhu chadzoke. Pandakateya mari vangu ndokwaudzoka nhasi uchiti aiwa mbavha iyo yakatora magasi ndaibata. Zvakwandire izvi zvakubva kwauri wewe nokuti munhu wangu akakutorera zvinhu ndo waona. Inini chandiri kuda kuti pachandiuya kwaari ndikuda magasi, ndikuda magasi angu auye adzoke kumba kwangu. Zvino magasi acho aripi? Handizivi vamwe ngatobvunza iye ini handina zvanoziva. Rega atinangure sekuru. Chii chikuitika nehanzvadzi? Muticha hanzvadzi yake hanzvadzi inini ndakatofonerwa nemunina wangu anogara kudhuze naye achiti sisi yaimone dambudziko rina hanzvadzi kunoku. Ndobva ndasumuka ndobva ndaenda ndasvikotora munina wangu ndobva taenda hanzvadzi chiko chakaitika zviko zvauri kuita. Achingoti ndiri kutsva uri kutsva waitwa seiko. Ndobva akati aiwa pane kwandakaba magasi. Zvane nguva yakareba sei? Zvane 5 days achiti ngoti ari kutsva kudai. Kumitete pane zvakakudzera ndodzini? Akataura ndakaba magasi asi ndakamaisa pamurewa kune shamwari yake ndokwaari. Hanzvadzi ndoita zvekutengesa mapoto kupinda mudzimba tichichinja mapoto nemamwe mapoto. Saka ndakati ndichifamba kubva ku7 ndokwandonyoshangira nemugreenway. Saka ndaenda pamapapa pemukuva ndichichinjisa mapoto rangu ipapapo. Vainongo ndichitopinda mukati utese nditore mapoto anenge vasiya mugaraji. Saka pandakaona zvemagasi bottle. Tanakura chakadzonzo. Sanaona zvemagasi bottle. Ndaingozvichiwo zvangu ndichingoti pamwe zvinokwanisa kuzondisumudza mukati meupenyu. Saka bva ndazotaura neimwe shamwari yangu ikati akutodiwa kwamureho mabhodhoro acho. Saka ndo patakazoitaronga kuti ino ichakwanisa kunoatora pandinenge ndichitengesa zvinhu zvangu.
timwe usiku kutanga kwa December vanasvika kumba kwababa vanga dzoshinzi vakuru vanenge vakabva ipapo vanoenda kuiti saka ndo pandakazodzorwa usiku tikibva tapinda mugaraji mune ndine mumwe wangu patatora 5 mabhotoro saka patataura nemumwe nemuri wachibva nawo kwamuriwo ndozotitakurirwa saka ndiye akwanisa kutitakurira kuti tinasvika pamusana vanasira mukomana anoita zvemagasi pabhotoro pamusana ipapo saka kutaura kuno kumabhotoro ndokwaya vongu ndokwatakasiya vakasiya kana makatengesa takatengesa asi hana kutipa mari yacho yese vakatipa mari shoma chete mvure mumwere ina handikwanisa kumusunungura handikwanisa kumusunungura nokuti mhiko dzandikagadzira pamberi poso rake kuti adzose magasi tovhara magasi tengaya anokutanga adzoka nemagasi tengaya oiyanana nemunhu waakatorera magasi tengaya kuti zviri paari zvimuperere ndo mutsetse nenhau yandinawo pandidigere pano anofanira kuuya nemagasi tengaya kuti asunungure mukati menyama yake asi akaregera kuuya nawo magasi tengaya maoko ake achapedzera akubaka moto kushandiswa kunenge kuitawo magasi tengaya ndokuchabatidza maoko ake kuti abvire moto saka kuti ndimusunungure ngauye nemagasi tengi ndoti ndikwanise kumusunungura pamberi poso wake asi anotanga kuyanana nemunhu waakatorera magasi tengaya ndomutsetse nemazvo anda kuti nditsanangure pamberi poso wake kuti ndimubatsire ngauye nemagasi tengaya ndoti ndimusunungure pamberi penyama yake Dapo kupira magasi. Yeyo nyaye. Ya inini ndichitaura pamberi pamwari nepasi. Amadzati wachizvinzwa. Ine kuti ndi vakavane magasi tank angu ndiri kuda 1000 kundiparadza kwavanga vaita. Mara atikwanise kuiwana asi pamwe magasi ndo akatodzora mari hatina mari zvakatoomawo tandingokumbirawo kunanya kubirwa kuti hayi vanga vatinzwirewo tsitsi hatisi takabama edi ndi akatiparira mhosva tantingokumbirawo kuti vangotinzwirewo tsitsi eri tinodzosa magasi avo taimbokudza hanzvadzi kuti usabeona zvino nhasi kutambura kwavakuita nenyaya yako yekusanzwisisa zvino uchaita sei taimbozvitaura izvi kuti zvauri kuita hazviite izvi imerisaita tazivinongoma taizviziva kuti ndo basa rake pamwe ndokuti urege kuba totokumbira kunanya kubirwa pamusoroi dai ndanga ndiri ini ndakauya ndikakubirai zvinhu zvenyu mumba menyu maifara nazvo here odai ndisina kuuya kuna sekuru vakaya kuzondibatsira zvinhu zvangu ndaizviwana kupi kapo pakakanganiswa zvino zvakanaka ini zvakanaka ndine mwoyo unokuregerera izvozvo handichabva ipapo mochiuya nemagasi angu ne$300 pana $300 iyoyo handidi kutaka nasedi ndoda kuya nayo ndosikuva ndasotenda kuna sekuru pano ini sekuru kana vasina kundipa $300 pana pakuti kutendei inini handina chimwe chinhu ndikuda $300 ndokwanisa kutenda kuna sekuru wakandidzosa zvinhu zvangu
Aiwa, tazvinzwa. Tinotenda. Tinovenda, tinonogadzirisa. Tinouya. Tatenda aiwa tinouya tazvinzwa. Zvinozviita rini? Muchazviita rini kuti uya sununguru? Nokuti sekuru wataura kuti asunungurwi panapo kana magasi asati avapo. Tokonana ngokumbiro zvemazuva kana mashanu chete. Umwe tinenge taudzawo vamwe kuti ndo zvataurwa kwatabva kuti nogadzira. Inini nguva yatozotorwa nevana vangu kuenda ku-UK. Inini zvikuda kuenda ku-UK, vana vangu vazonditora. Ndainge atoenda ku-UK. Kuda kuzotorwa nevana vangu ndiende ku-UK. 5 days dzakawandisa. Ndaenda. Tochikotoka namazuva edu matatu tirikukumbira kuti kana mazuva matatu tinenge tabatanidza tagadzirisa. Tadzoka. Ya mama kuti hama yedu iri kuti 3 days. Zuva chitatu muyai toda kuti tisangane pano. Muine magasi tenga angu. Aiwa tatenda tazvinzwa tinouya tatenda maita zvenyu nekuregerera nemwoyo wenyu. Mazuva mashanu anenge awandisa munhu achitambudzika nyandosozva nechidzidzo. Asi kasika haisi kutaura kwaita muridzi unyanya kubirwa. Nokuti sekuru anotaura kuti hawana chavanokwanisa kumuita, havabvisi zvinhu zvawakaita kana musati maunza magasi aya. Uye zvakanonoka, manzwa kuti moto paunenge uchishandiswa uyu anoramba achitsva. Uye zvinotodzamarawo kuoneka kunyatsobaka zvakanaka nayo. Saka magumisiro acho anenge akamira sei kana munhu achitsva nemoto. Pane pakauma. Aiwa tazvinzwa. Saka mokasikawo zvekuti mazuva kana matatu achasati akwana. Kana maiwana mari yacho kunyange nhasi kana mangwana mogadzirisa kuti moya nemagasi acho. Zvanzi zvino kune anawo futi pano nemari yataurwa. Ini kana vasina pamusoro wesekuru. Ini kana vakairegedza izvozvo. Ini ndadzoka pano. Ndakunotora mari yangu inini. Ndakuti sekuru wedzerai nekuti vanhu ava havadi zvakanaka. Nini ndoenda kumba izvozvi vana vangu ndataura navo vari ku-UK kuti ndo zvavapo. Ndavavatoti siyai kana achifa ngava. Ndikaona kuti ndiri mubereko, ndakaberekawo. Saka ndanzwa tsitsi. Ndovakanonoka kuuya, ini ndakunotora mari yangu, ndoti sekuwedzerai, ini ndakuenda ku-UK. Vanozouya kuzonditora ku-UK. Vana. Aiwa, tinogadzirisa tazvinzwa. Tinogadzirisa. Ndakatogumbuka so, ndakagumbuka zvekuda kutobvarura munhu. Vana. Aiwa, tiregerere iwo. Ndakanganisa. Unenge uchiti munhu ari kutsvaga akautizoziva kuti anozotarisa kwese kwese nezvisiri zvake. Kuti munhu ari kushava ari kutsvaga hatizoziva kuti anobata nezvisiri izvi. Inini bedza ndina chokutaura chizhinji nekuti nanda kubirwa. Abirwa ndiane mazwi ekutaura. Ini changu kugadzira kuti akaba abatiwe abude pachena, zvibude pachena semabiro akaita. Aida kurwadzisa. Munhu warwadzisa ndiane chokutaura kuti sekuru izvo zvichiita izvakadeso. Chandinoda ndinoda kuti zvakabiwa zvidzoke panzvimbo yazvo panga zviri. Ndokuti ndikwanise kusunungura miko. Ende handisunungure miko kana iye munhu akabirwa asina kutsanangura kuti sekuru zvinhu zvangu ndazviwana tiitai kuti munhu asunungurwe. Izvo zobedzi zvinobva kumunhu akabirwa kwete kwandiri bedzi. Tapanza sekuru tinouya mazuva matatu aya tinenge tasvika. Sununguka inokubuda mutore magasi aya auye ndoti ndisunungure. Akaregera kuuya nayo magasi aya ndatsanangura ndichiti maoko ake achabvira achapfuta moto. Kushandiswa kunenge kuchiitwa magasi achapfuta iye anenge achibatidzwa paari ipapo. Mazvinzwa? Ndo nhau iripo makanonoka kugadzirisa nhau yeni. Moto wake uchabvira pamberi pozo wake. Mazvinzwa? Pachashandiswa magasi aya moto uchabaka pamberi penyama yake.
Saka nawe igadzirisei magasi angauye muite zvataurwa nemunhu waakabira nawe. Handina chokutaura. Budai muende mugadzirise nawe. Makazvinonokera kana makati idambe. Tinoona kakumberi kwacho kuti dambe ichasvika papi. Yawa atazvizwa tinotenda tinodzoka tinogadzirisa tinotenda. Kubira munomi. Aiwa ufa hanzvadzi. Zvakanaka baba, mazuva zvavataura nanya kubira ya. Zviro zvenyu vanozadzisa tinoona sekudaro. Kana ukaregawa isimosvei. Inini pana zvandingaizviite. Chokwadi. Asi ndinototenda sekuru. Munjira madina sekuru. Zvakanaka. Ivo kana vasina kuita zvandiri kuda inini, inini handibvi pano. Ndichiramba ndinochema ndiri pano. Kuti sekuru, vanhu ava kana uri mukombe wechinhu ngaupfuure, ngaudizwa ngaufuure, nokuti ndadhora tsiyo ndaita mwoyo wekubereka kuti ndavanhu vatiti kuti aiwa tichazvaita $300 mune magasi angu. $300 ndeyekuti ndobva ndanofunga kuti sekuru wangu ndekuti makwara angu agozvingondisunungupira ndakura ini oneka mwana kakadaya Zvakuzoita muzukuru. zvakanaka. Sungukai zvenyu muita zvataura chimbi. Aiwa ndatenda. Tinotenda. Ndaka sekuru. Tinotenda. Handiri hanzvadzi. Kugeza. Handina kugeza uko. Zvabe futi. Zvabe. Sly Media TV, building bridges.